A prominent activist womunyika yeZambia anouya ataura mashoko ekuti aiwa Sabc ngaisazama kufosa zvinhu zvinoda kuti maZimbabweans chaiwo chaiwo asingada kuti uchairmanship hwawo upinde munyika yeZimbabwe kana kuti uende pane mutungamiriri wenyika yemasondamdzo Mnangagwa. Pane mashoko anouya achiposta paHendo pake sevamoziva kuti aiwa vana Joseph Kalimbwe ndo vakomana vemobilizer kuti aiwa maSabc protest kana kuti maanti-chairmanship munyika yeZimbabwe protest afambiswe noti wasubscribe like kuti on the bell icon. And paHendo pakanyora chiti in Lusaka Zimbabweans are asking Sabc not to give Zimbabwe the Sabc chairmanship. Zimbos themselves don't want their country given the chairmanship. Why is Sabc trying to force things on the folks who don't want? When a woman doesn't want sex with you, if you force it, it is rape. Anobva akamana mapictures evanhu veva ku Zambia vachita maprotest vakasimudza maplacards nemabhana aiwa aitaura nhau dzekuti aiwa Sabc ngaitanga yadzokera ku the Siom report aiwa yakanyorwa kandi yakakombailiwa nana Nevers Bumba vachiti ngaitange yaaplayiwa iyo yaiswa on table tozizotanga kuti vanhu yaudza uchairmanship. Mashoko anotaurwa naJoseph Kalimbwe, prominent activist from Zambia. Bududze mafungiro enyu moti kudii pamusoro penhau iyi pena comment section medu musanga no subscribe kulike chiro on the bell icon.